Blessed evening, Esthers. Ndatina sandingarari tisina kuita anointing water. This is my anointing water. It's just water yandakazvicherera ndega from the tap ndikaisa muchigubhu changu. Saka, that's what I want you to do right now. If you want anointing water, to those who were saying they need anointing water, I want you to fetch your water, moisa muchigubhu, any bottle yaunokwanisa kuisira mvura yako. Then I'm going to play an audio. That is the prayer yandakanamata. Ndichi declare pamvura iyo yishi. So ndo mvura iri kuisa ma testimonies akawanda pa platform Esther. So izvi zvinoshanda ne faith, kutenda kwako ndo kunokwanisa kukuporesa, ndo kunokwanisa kukuburitsisa some situation yauri, ndo kunokwanisa kuunza ma breakthroughs auri kuchemera mukati meupenyu wako, your faith. So as I'm going to play this audio, I also want you to declare kuti this is now the blood of Jesus. As I'm going to drink it after the prayer, it's going to flush everything that is not of God that is deposited in my body. Kune vazhinji vane time vasati vaenda ku vasati vatevera, you know what I mean, mane nguva musati matevera, and there is also some ladies vari kutevera non-stop. I want you to drink this water. Some you can drink 21 sips, vamwe munonwa 3 sips, vamwe munonwa kana 6 sips. It depends kuti uda kunwa sei. This anointing water, you can even wash your body with it, you can even cook with it, you can do anything you want with it. Kune vane ma fibroids, ne vane ma cyst, wash your body with this water. Drink this water and declaring kuti you are now drinking the blood of Jesus, and I want it to wash everything that is not of God that is in my body. It's going to work. So as I'm going to play this audio, I want you to pray along with me. Listen along with me and also declare. I want you to have faith, and you are going to see testimonies in your life. It's a promise, because on platform Esther, my testimonies, like 3/4 of the testimonies, is because of this anointing water. Saka kana zvichivashandira vamwe, zvinotadza nei kukushandirawo iwewe. I want you to raise your faith right now as I'm going to play this audio. Father, in the mighty name of Jesus, Baba, ndiri kuswedera pasi pechigaro chenyu madekwana ano, Mweya Mutsvene. Baba, ndichizvirereka ishokururama kuti ushe hwenyu huonekwe pakati pedu, Mwari wemasimba ose. Baba, ndinokutendai, Mweya Mutsvene, nekuti svitsa panguva ino nyama nemweya zvichingori pamwe chete. Baba, ndakunamata kuti musangane nesu madekwana ano. Mweya Mutsvene, tinokudanai panzvimbo ino. Tinokudanai panzvimbo ino, Mweya Mutsvene. Uyai musangane nesu, Jehovha, mukati meplatform ino. Uyai musangane nesu madekwana ano, Mweya Mutsvene. Baba, ndinokukumbirai nezita raJesu kuti muchifamba, Jehovha, pakati pevana venyu right now. Baba, batai mukati memvura dzavo ishokururama. Ngaishanduke mvura yavo ive ropa renyu risingaperi simba, Mwari. Baba, ndirikunamata mvura iyoyo nezita raJesu. Zviratidzei, Mwari wemasimba ose, paupenyu hwavo, Mwari. Kune vari kurwara nezvirwere zvakasiyana-siyana, Jehovha. Zvirwere zvakasiyana-siyana nemazita azvo. Baba, ndinozvirayira madekwana ano, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Baba, kuti ngazvivaregedze right now. Ngazvivaregedze right now. Baba, ndiri kutaura zvirwere zvakasiyana-siyana. Ndikutaura BP, TB, asthma, misana, misoro, makumbo, maoko, zvese zvavari kurwadziwa nazvo panyama dzavo. Muri Mwari vanorapa ropa. Ndakunamata chibatai tsinga dzavo dzemwiri yavo, Jehovha. Muchivaoperaita muri imi, Mweya Mutsvene. Baba, zvakataurwa nemadoctors, Father, kuti zvazvicharapiki. Baba, ndirikunamata nezita raJesu. Madekwana ano, Mweya Mutsvene, mvura iyoyi, Jehovha, ichava ropa renyu.
Baba ngaishande basa pakati pevana venyu Jehovha. Kune vazhinji Mwari mweya mutsvene vakasungwa maumbs avo. Baba ndirikunamata nezita raJesu kuti pavachanwa mvura iyoyi mweya mutsvene. Baba ndikutaura maumbs avo ngasunungurwe. Ndikutaura maumbs avo ngasunungurwe nezita raJesu. Baba ndirikunamata nezita raJesu madekwanano. Vane mafibroids baba. Vatadza kugamuchira vana vavo nekuda kwemafibroids. Ndikumarayira nekumasunga madekwanano. Kuti ropa raJesu ngarimasuke abuda yente nezita raJesu. Vazhinji vana venyu mweya mutsvene. Vane nguva vakasungwa kutevera kwavo Mwari. Vakasungwa mapiriodzi avo Jehovha. Baba ndikunamata nezita raJesu madekwanano. Kuti pavachanwa ropa renyu mweya mutsvene. Ngavasunungurwe Jehovha wamasimbose. Ngavasunungurwe Jehovha wamasimbose. Zvizhinji zvakaiswa mukati memiri yavo Jehovha. Ingava mishonga yekun'anga Mwari. Ingava mishonga yakasiyana siyana Jehovha. Baba inova yakasunga budiro yavo. Nezita raJesu madekwanano. Ndikuirayira nezita raJesu. Kuti ngaisukwe neropa renyu risingaperi simba. Mwari makatendeka baba ndinokutendai madekwanano. Batai vana venyu Jehovha. Kunyangwe vane problem Jehovha yekuzvimba matumbu. Handu kuzvirayira nezita raJesu madekwanano. Baba ndatipa vachanwa ropa renyu mweya mutsvene. Vabatei murimi madekwanano Jehovha. Vabatei murimi madekwanano mweya mutsvene. Baba ndinokudanai muzviratidze pakati pevana venyu. Zviratidzei pakati pevana venyu Jehovha. Zviratidzei pakati pevana venyu mweya mutsvene. Vabatei muvasunungure. Vaporesei mukati mezvirwere zvakasiyana siyana. Zvirwere zvemweya inofuridzirwa kubva kumadokero. Ndinozvisunga nekuzvirayira madekwanano Father. Ndichiti ngazvishayiswe simba pavana venyu. Ngazvishayiswe simba pavana venyu madekwanano. Chifemerai mweya wenyu pamvura dzavo Holy Spirit. Right now Father, I can feel your presence Father. Feel them. Touch them Father. Visit them wherever they are mighty God. Vabatei neruoko rwenyu rwesimba. Baba ndanamata ndiri pasi pechigaro chenyu. Zviratidzei mukati meupenyu hwavo. Vana venyu ngavasunungurwe madekwanano. Vana venyu ngavaporeswe madekwanano. Vana venyu ngavaporeswe madekwanano. Vana venyu ngavaporeswe madekwanano. Yes, Father, I command every evil disease, every evil sickness. Ngaishayiswe simba right now. Ngaishayiswe simba right now. Ngaishayiswe simba right now. Ndinozvifumura zvirwere mukati menyama dzavo right now Father. Vanonzwa kunanairwa Mwari mweya mutsvene. Baba ndinonamata nezita raJesu. Vana venyu pavachanwa mvura iyoyi mweya mutsvene. Baba zviri kuvananaira mukati mematumbu avo ngazviurayiwe. Baba ndinonamata nezita raJesu. Baba kune mahumbs Mwari mweya mutsvene. Anoregedza vana baba. Ndikutaura zvibereko mweya mutsvene. Zvisiri kukwanisa kuchengeta vana kusvika pa 9 months. Nezita neropa raJesu. Madekwanano Jehovha wamasimbose. Baba ndirikuzvirayira Jehovha makatendeka. Kuti ngazvichengete vana baba. Kusvika nguva yavo yekuzvarwa yakwana. Ndinorayira mweya usingadi chakanaka pamusoro pevana venyu. Mweya usingadi budiriro pakati pevana venyu. Mweya unouya through zvirwere. Ndinourayira nekusunga madekwanano. Ndichiti ngaushayiswe simba pavana venyu. Ndinozvirayira nezita raJesu. Madhimona vakaberekeswa baba. Zvikwambo zviri kuvashandisa usiku. Baba nezita neropa raJesu. Vana venyu vachikwevekwa ropa.
Baba ndiri kuzvirayira madekwanano nezita neropa raJesu that ngazvishayiswe simba, Father. Anoint their water, Father. Anoint their water, Almighty God. Anoint their water, Almighty God. Pavachanwa mvura iyoyo madekwanano. Ngaifumure zvirere, Mwari. Ngaifumure zvakanga zvagara kwemakore mukati menyama dzavo. Ngazvifumurwe nezita raJesu. Ngazvifumurwe nezita raJesu. Ngazvifumurwe nezita raJesu. I command it to happen, Father. Ngazvifumurwe nezita raJesu. Wakaipa ngashaiswe simba pa platform ino. Wakaipa nganyadziswe pa platform ino. Hana simba mukati mevana venyu Jehovha. Makavapa simba rekufamba pamusoro pezvirise. Baba ndinokutenda imwe yamutsvene. Nerudo rwenyu pakati pedu. Chigara imwe inesu mweya mutsvene. Baba ndirikunamata ropa renyu, Father. Richigara riri mukati memwiri yedu. Baba ritidzivirire kuzvirwere zvakasiyana siyana. Ritidzivirire kuma spiritual husband. Ritidzivirire kuma evil caterers. Ngaritidzivirire kune mweya madhimoni, Mwari. Mweya inosumudzwa kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Baba ndinonamata nezita raJesu. Vana venyu vepa platform Esther, Father. Ndinoda kuti vazive kuti muri Mwari vanorarama. Ndinoda kuti vazive kuti muri Mwari mupenyu. Muri Mwari vanobata chero nguva mukati mevana venyu. Baba ndomunamato wangu madekwanano. Vana venyu Mwari, vana venyu Mwari. Ngavaone ukuru hwenyu Jehovha pakati pavo. Baba ndinonamata nezita raJesu. Chivabatai murimi madekwanano. Chishandai mukati meupenyu hwavo murimi, Father. Baba ndinotenda Jehovha wamasimba ose. Nekungondishandisa as your speaker, Father. Baba ndina kukodzera sinyasha. Ndakungonamata, Mwari. Vana venyu ngavachiziva ukuru hwenyu, Mwari. Vana venyu ngavaziva ukuru hwenyu, Mwari. Vana venyu ngavagone kukutendai. Vana venyu ngavagone kukunamatai. Vapei simba mweya mutsvene. Muvavhure maziso epamweya. Vakwanise kuona zviri kuvarwisa musine nguva. Vakwanise kudzinga nekurayira mweya irima. Mweya zvirwere zvakasiyana siyana zvinovatambudza. Baba ndinokutendai nezita raJesu madekwanano. Maita enyu mweya mutsvene, maita enyu Holy Spirit. In the mighty name of Jesus I pray. Amen. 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 I want you to have faith. I want you to have faith. I want you to have faith. I repeat, I want you to have faith. This water, it's going to work in your life. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen.